Mhuri yeZimbabwe, pane nyaya iri kunetsa panapa. Painzi mamoney changers tiri kucrasha black market. Sai ndaizvishaya kuti chii muchaita zvekudii. Ndakatombobvunza ndikati pamadays aRobert Mugabe, former president weZimbabwe, aingoti akataura word rake aizoribheka nezvibhakera, and everyone knows that. Aingoti chero ari kuairport akataura kuti hai, inini zvekuzonzwa kuti mafuta akwira Zimbabwe, hai, ndisikuda kuzvinzwa, ndisi, aiwa, it's unnecessary. Akasvidzike zvabva zvatoitika because aiziva kuti ukazongoonekwa uchiramba uchiita nharo idzodzo, unotosvika zvakakumirira izvi. So panapa chiri kuitika, ndiri kuonawo kuti timu raapo iri izvo zvine riri kutonga raakuda kushandisawo that skillful iroro rekushandisa zvibhakera. Vakati tichanhikina mablack market. Panapa ndiri kuona pari kunzi Finance Minister Mthuli Ncube says the authorities are going to deploy more law enforcement agents to deal specifically with and arrest more money changers. Mamoney changers vaakutopinda ma1, vakutochato chibasa chakutosungisa, and imhosva yaya yekuti inenge yakatongwa kudhara ka. Kungonzi waita sei, uri money changer, wakutoenda. Ndo inenge nyaya inenge iripo because vari kuti vada kumapedza mamoney changers. Ameno, regedza timboona kuchawira tsvimbo nedohwe kuti zvinopera sei. Ha, because Zimbabwe, zveZimbabwe zvinogona kungonzi tichavasunga, tichavada. Iwe unofunga kuti ungasunga money changer iwe une nzara, ukaenda nezibhutsu rakacheneruka ikoko, watorwa nenzara, waswererako, watoshaya kana dhola resadza, wototi wo unomusunga money changer akana nebundu remari kudai. Ndopaunozongonzwa kuti corruption iya haipedzeki because munhu ane mari asungwe. Ndochokwadi, but regadza timboona because ivo ndo vari kutaura izvozvo. I'm sure kana kuti ivo vega ana Mthuli Ncube wacho ndo achatofamba achitoti money changer ndakubata, kuti haukwanisi kumutonyora because mari anayo kudhara. Pamwe that way ndozvingatoshanda, noti ZRP yedu yatiri kuona iyi. Aiwa, handisi kuti ZRP haishandi, but ndikuti mari dzavo dzavari kutopuhwawo pachavo ivo havari kutogunun'una. Tiri kugara tinavo vachigara vachingochema chemawo kwatiri, ndosaka tiri kudaro.